This is the result of Zimbabwean Secret Service torture on teacher and trade unionist Robert Chere yesterday. Azviperi mushe muri Zimbabwe huko chikuno munoza mutape wenhau aburitsa nhau aiwa dzekukipichiwa kwakaitwa vakomana from the aeroplane ndobva vanotochewa. Sanambina mashoko abuda nyora muzana nazo ndobva subscribe like button on the bell icon. Anonyora achiti he was pulled off a plane by the Secret Service officers yesterday afternoon along with 3 other activists who were also tortured. This is what the criminal cabal of Emmerson Mnangagwa does to citizens in civil society, the opposition and the media. Zimbabweans require help. It is important for the international community and human rights organization to close monitor the situation in Zimbabwe and speak out against such violations. The people of Zimbabwe deserve a safe and secure environment where they can express their opinions and engage in peaceful activism. Mashoko anobuda takapanda na huko chikuona achiti aiwa international organizations vangomira kungoya vachingopublisha nawo vachingotaura zina basa but vasinga execute action. They must take action kuti aiwa muri yeZimbabwe, mugari wemunyika yeZimbabwe, musitizen wemunyika yeZimbabwe asununguke anyasi kuona kuti hapana patiri kuruliwa, tiri kutongewa, marights edu aiwa achirespectewa. Tudze mafungiro enyu moti kudii pamusoro pechitiko ichi chamuri mupicture tichiona aiwa vakomana vachitochewa aiwa zvatinoona kuti brutality yacho yanyanyisa. Pinai mucomment section medu kutidza mafungiro enyu, musano subscribe or like, sonotira on the bell icon.